Obawango was a complicated person, but he was a genuine person. Vaivenema characteristics kana kuti zvinhu zvakanga zviri pavari zvaiita kuti utadze kuvanzwisisa asi akanga ari munhu akanaka anga ari munhu asina utsinye. Munhu wekuti he was a principled man and anything that he does taitorwa into detail. Baba vangu was a very tough man. He was a very difficult person. Sekuru vanga vasingatambike nawo zvekumhanya. Vanga vari very philosophical. He was a philosopher kutaura chokwadi. Vaya vananzwa na Socrates vaya. Ndo type ya sekuru vangu. Vanga vasingangotora any issue. Vaidzeyadzeya nyaya. Vaive so loving and disciplined. Kona vakukwenya nekanzara kawaka kakareba kudai. Hosinati pano patoshata. Ndaka pasuruka vaiuya nako. Vaisa vaine chimwe chinhu chakawanda. Nyama yavo vaiuya nekuvabiki yenyama. Murewa vaive munhu we Maspos vaibheja. Murewa vaiwina mari. Chivimba kuti legacy yavo yavakasiya. It shall carry on. Akabarwa nomukadzi ane nguva shoma yokugara nokuzara nokutambudzika anokwira nokuchekwa seruva anotiza kunge mubvuri.